Come in. Apa tata kutongotra kuti bvise iri kubvisika isati yakanganisika. Saka tabvisa uya takwanisa kuti kubvisa ndeya kunochengetwa kuti kambani ione zvinhu zvese zviri asi yakawanda yacho. Yanga ari matanzi makani? Hai 30 tons. Asi matsviri yanga ita kumashure sadriver paofuka paabvisa musoro tireva yadaiso kumberi. Saka yanga yakutsvauka yanga yakuyerera zviro zvinoita uchi zvezvo kuyerera kudai ichiuyawo kuizara mune masaka. Saka kuti chibati kamai pakubvisa reveta ndakutsvaka. Saka yatanga kutotsva driver achiri kutofamba nemota? Achiri kufamba nepabata moto. Ndobva azviona ndobva vamira. Vamira patinoona kuti moto uyu watonyanya zvekuti tinogona kusvika kuhosi ndobva kwanisa kusvipa hosi. Saka pana kuti kubva kwaReke noZambia.